vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ini mukoma, kutoti munoti varoyi variko here? Ini ndinoti varoyi hakuna. Kana ariko anofanira kuti ange achiuya kuzondiroya tinge tichizoona kuti zvichokwadi varoyi vacho variko here. Kana kuri kunzi ndikazoroyewawo ndichazouyawo neconfession yangu. Ndiyo secret yangu iyo mukoma yandiinayo. Aya, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Pakaipa ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostera nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndakageresa mwana wemukoma wangu musoro ndokubva ndachizotora bvudzi rake kuti ange achizotanga kupenga. Why? But this is my confession. Ndiri murume ane makore 41 ekuberekwa. So inini mukoma pari zvino ndiri kugara kunyika yeSouth Africa kunova kuri iko ndiko kwandinoshanda. So confession yangu ndinoda kuti muge muchizondisvitsirawo kumhuri yeZimbabwe. Vedare musazondishora nekuda kwekuti iniwo ndakanyeperwawo mushure mekunge ndatangawo kufambawo mudzichechi dzakasiyana uye zvekare ndichizanganisa chechi ndichienda zvekare nekung'anga. Nyaya yangu yakamira sekudai: mumba medu takangoberekwa zvedu tiri vana vatatu, vakomana inini ndiri wepakati, kwobva kwazoita munin'ina wangu mudiki kwandiri ndiye wekupedzisira. Pane mukoma wangu mukuru anogara kumusha nemhuri yake, ndiye watinototi baba. Avo vanogara pamusha pevabereki ndiye anochengeta pamusha pedu, nekuti vabereki vedu vose vakapera kufa, saka iye ndiye atova mubereki wedu. Saka mukoma wangu uyu ndiye akatokura achitichengeta, nekuti amai nababa vedu vakafa apo patainge tichitori vana vadiki chaivo. Asi mukoma wedu haana kutiitira kutsinye, akatiendesa kuchikoro kusvika tose tadzidza tatovawo nemadhigirii. Asi takati tapedza chikoro, basa rakabva ratanga kunetsa mukoma nashi, zviya zvekuti kunyangwe rekusakurira munhu mumunda chairo rainge richitonetsa kuwana. Saka muna 2014 ndakazoita zvekubva kumusha ndichiita zvekujamba bhodha ndichiendawo kuSouth Africa ndichida kunotsvakawo basa. Mukoma nashi ndakati ndichienda kuSouth Africa, pandakadarika nemugwizi ndainge ndichiita sekunge ndichadyiwa nemakarwe, but ndakazokwanisa hangu kusvika kwandainge ndichienda nekuda kwenyasha dzaMwari. Ndainge ndakananga kuCape Town uko kwainge kuina bhururu wangu ainge achishanda papurazi remumwe murungu uyo ainge achiita zvemagrapes. Mukoma nashi ndakasvika kuCape Town ndikabva ndawana basa. Ndakati ndawana basa, but ndainge ndisina kana bepa. Ndakangoti shandei for 1 month pay yainge isati yatouya. Kwakabva kwauya gumbakumba, ndokubva ndabatanidzirwa ndikabva ndadzoserwa kumusha. Mukoma nashi ndakarwadziwa kusvika pekupedzisira, but wekuudza painge pasina. Mukoma wedu ainge ava kutoti matokura, munofanira kunge muchizozvionera mega. Ndipo pandakazofunga zvekuti regedzai ndige ndichifamba. Asi kufamba kwandakaita mukoma nashi, kutaura chokwadi, handina kuzoenda kumaprofita nekuti ndainge ndatoneta nawo maprofita awa. Ndobva ndati regedzai ndinge ndichimboenda kung'anga. Saka ndakazoti ndasvika kung'anga ndokubva ndanzi pane hama yenyu yakaromba, ndiye ari kukushandisai kuti munge muchizova marombe, nekuti imimi muchiita marombe iye anenge achitobata mari. Inini ndainge ndakato blacklista mukoma wangu kare kuti ndiye ari kutishandisa. Saka ng'anga iyi yakabva yati kuti unge uchizosunungurwa panodiwa vhudzi remwana mudiki asati asvika kana 4 kana kuti 5 years, wobva wazouya naro. Since ndainge ndakablacklista mukoma wangu, ndakabva ndaenda kumba kwamukoma ndokubva ndakumbira amai guru kuti chimbondipaiwo mwana, ndoda kumborova maraunzi naye. Amai guru semunhu ainge asina chitadzo neni vakabva vazondipa mwana. Ndakabva ndabuda naye mwana uyu ndokubva ndachizoenda naye kumashops. Zvino mukoma nashi ndainge ndiine umwe muchinda wangu uyu wandainge ndichiwirirana naye, ainge aine chibhabha chake. So ndakabva ndazoti ndainge ndauya nemwana wangu uyu wandainge ndichida
kugeresa musoro asi ndainge ndisina mari. Iye akabva ati iri ball, but akabva azoti ainge achida kumboenda kunocheka chimwe chibhebi chake chaainge achidanana nacho, even though ainge aine mukadzi. Akabva ati saka iwe utongosara panapa uchitongorova mahustlings. Ndikabva ndati iri ball, ndokubva ndazogera mwana uyu wamukoma musoro. Saka ndakabva ndachizotora bvudzi randainge ndichida, ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonosiya mwana uyu kumba kuna amai vake. Iwo mangwana acho makuseni ndakafumobata jongwe muromo ndakananga kun'anga iyeya iyo yandainge ndakamboshanyira kubhindura uko ndiko kwainge kuine n'anga yandainge ndakaendera. Ndakasvika nebvudzi riya, then sekuru vakabva vazosota bvudzi riya ndokubva vataura mashoko avakataura pamusoro pebvudzi remwana wamukoma wangu. Saka inini ndakabva ndapiwa mhiko dzekuti handichafanira kunge ndichigerwa musoro, ndava kufanira kuita murasta upenyu hwangu hwose. Ndakabva ndanzi kungogerwa musoro chete ndinobva ndatotanga kutopenga zvekuti handidzoki kuvanhu futi. Mukoma mhiko yekusagerwa musoro ndakaona sekunge isina kana basa as long as upenyu hwangu hwachinja. Ndakazodzokera hangu kumba ndokubva ndatanga kugara. Mukoma nacho zvekuti maopportunity akabva atanga kubuda, ndainge ndava kuita kurwirwa nemacompanies kuzosvika ndichizowana basa zvekare kuSouth Africa. Ndakabva ndachizobva zvino kuZim mune zvakanaka nemapepa angu, ndokubva ndauya kuno ndikabva ndatotanga kutoshanda iko zvino zvimukoma nekudawo kwema opportunities ari muno muSouth Africa ekuti kana uine mapepa ako akanaka uye zvekare kana uine mapayslip kana imba unokwanisa kutoiwana nechikwereti. Saka ini ndakabva ndatoona kuti uyu ndo unonzi mukana. Ndikabva ndataura nemukadzi wangu, saka zvaizvezvi tatova nedzimba dzedu idzo dzinokwana kuita 3 dzatiinadzo muno muSouth Africa. 1 yacho ndo yatinogara inini mukadzi wangu nevana, then dzimwe 2 idzi ndo dzatinorentesa. Ndatova nemari refu asi mukoma nashi mari yangu mukoma haina kuchena nekuda kwekuti ndiye urombwa. Ndinotoshandisa mwana wemukoma wangu. Zvandinoita mukoma ndinoti kana ndichida kuti mari inge ichiwanda, mari yangu inge ichiwanda, ndinotora vhudzi 1 pane vhudzi riya iro randakaenda ndikanogadzirisa kuna sekuru. Mushure mekunge varigadzira vakabva vazondipa, then ndinobva ndazorifuridzira kusaidi kumusha ndakanangana nekuZimbabwe. Mwana wamukoma wangu anobva atanga kuwedzera kupenga. Mukoma wangu nemukadzi wavo vanobva vatanga kunetsana, ende vachinetsana inhau yekuti havafanire kuti vange vachibatana, nekuti pakuzonobatana paya ndo pavanokwanisa kuzogara pasi kuti vange vachiita chinhu 1, but hazviite. Sekuru vaya vakatorovera tsvimbo yavo pasi vakati kunyangwe zvikaita sei hazviite, imi vanhu vaviri munofanira kutoti munge muchisvika muguva mwana uyu muchiramba kufamba naye. Kana mukangoda kungoisa musoro pamwe chete munofanira kuti munge muchitungana. Tunganai kanemi, tunganai. Vakabva vachizotora tsvimbo dzavo 2 ndokubva vazotanga kuita kuti tsvimbo dziya dzinge dzichitungana. Saka ndo mhiko yacho iyoyo iripo yatakamisikidza pose apo pavanenge vachiti ngatifambei, vanobva vatanga kutukana nekuda kwekuti mhiko iyoyo ndo zvayakareva, nanhasi uno ndo zvainoreva. Inini kuno ndinenge ndichiita mari hangu ndakanyarara. Kana ndaona kuti zvandiri kuda kuita zvaita, ndinobva ndatumirawo mari kumusha kuna mukoma kuti vange vachienda nemwana kuchipatara, obva anopiwa mapiritsi kana kutombogara kuchipatara chemapenzi kuti ange achingodzikama zvenguva diki chete. Mukoma nacho ndiyo confession yangu yandiinayo. Ndakaitira mukoma wangu hutsinye ndichifunga kuti ndiye ari kundiroya. Aka ndakazoti ndava mudare ndikabva ndaona kuti sandizvo izvo zvandainge ndichifungidzira. Urombwa hwangu hausati hwapanduka, but dambudziko ringoripo iroro nderekuti dzimwe nguva kuno kumukadzi wangu iye anongokomplaina achiti anogara achingoona umwe murume uyo anouya kwaari achiita bonde naye. Saka iye haatombozvizivi kutoti inini ndakaromba. Saka iye mudzimai wangu anongofungidzira kuti upfumi ihwohwo hwatiinahwo muno muSouth Africa zvekare nekumusha uko, upfumi ihwohwo hwakabva kuna Mwari, but chaasingazivi ndechekutoti
kurombwa uhu ende kuchechi uko takatongoti tichitongosvika kuchechi then nekudawo kwekuti mukadzi wangu ari very active inini zvezvigaro muchechi ndainge ndisingatombodi because ndinoziva kuti maoko angu awa haana kuchena saka ndainge ndichida kungogara zvangu kuback seat but mukadzi wangu munoyewe kuti kana akangogara asvika panzvimbo then anobva atongotanga kuita very active saka takabva tazopiwa zvigaro tatova nezvigaro muchechi but vanhu havatozvizivi kutoti inini maoko angu akasviba. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu anzi ndakatombozama kuita magirlfriends 3 vakadzi vandakadanana navo 1 wemuno muSouth Africa then vamwe vaviri vekumusha saka ndainge ndichida kuzvara navo vana ndichida kuona kuti miko iya miko yandakanzi nasekuru ndinokwanisa kuzoshaya mbereko ichokwadi here. Hanzi ndakarara navo vakadzi ava vatatu ndikadanana navo kwenguva refu but vose vari vatatu hapana kana akambobatira pamuviri. Hanzi ndinombofunga kuti pamwe ndoshamu yacho iyoyo. Zvakaoma hazvo veduwe, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Zvakangoma hazvo. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini ndiri mudzimai ndine makore 25 years ekuberekwa. Ndiri kugarawo nemurume wangu uyo ainge ambori boss wangu. Zvakaitika ndezvekudai right now ndine mwana wangu musikana. Mwana wangu uyu ndakatobva mukuzvara atova ne2 months right now. So zvakaitika ndezvekudai ndakaisirawo murume waboss wangu mushonga muchikafu because ndainge ndava kuvachiva. So ininiwo ndakakurirawo ndichingogara muno muHarare kuchitungwiza ndokubva ndatodzidzawo kusvika form 3 apo ndainge ndichidanana nemukomana wangu aita zvemakombi. Saka mukomana uyu ndiye akabva achizondilinka kune uyo akazova madam boss wangu. Ndokubva ndazotanga manje kushanda mushopu mavo because vainge vachiitawo zvichirana. So at that time mukomanashi ndainge ndisitomborina kana hanya nemurume wavo because nemukomana wangu tainge tichitodanana. Zvino ndakazoti ndabatira pamuviri ndokubva aramba nombuyaya ndikabva ndati saka ndoita sei. Ndakabva ndazotaura nefriend yangu akabva ati awo ndo anonzi small uri kufanira kuti unge uchingobvisa nhumbu. Saka ndakabva ndazobvisa nhumbu yaya. Mushure mekunge ndabvisa nhumbu ndokubva ndazorambana nemukomana wangu ndikabva ndatoti ini handichadi zvekudanana nevanhu. Saka ndakabva ndazoti inini handichadi zvekuti ndinge ndichiita boyfriend, ndoda kumbogara zvangu ndakadai. So then ndakabva ndachizogara manje kwenguva refu ndakachovha mukomanashi ndisingatombozivi kuti chii chinonzi munhurume pabonde. Saka madam boss vakabva vazoti zvainge zviri very expensive because vaipota vachindipa mari but ndainge ndichingoshandisa zvangu zupko. Vakabva vati ndava kuda kuti unge uchiuya kuzogara kumba kwangu. Saka ndainge ndava kutogara navo. Mukoma mazuva andakatanga kugara namadam boss ndainge ndisitomborina kana hanya nemurume wavo but I think kuti hosha yekuda murume ndo yakazokonzeresa kuti ndizopota ndichitanga kufila murume wavo. Ende chakaitika ndechekuti nerimwe zuva ndakati ndichiona hangu TV very late because inini ndinononoka kurara. Saka ndainge ndichitoona zvangu TV. Pandakazoti chiregedzai ndinge ndichienda kunorara ndakati ndava kufamba ndichienda kuspare bedroom ndava mupassage ndo pandakabva ndachizonzwa manje madam boss vachichemerera. Saka mhenoso zvakabva zvazongoitika munyama dzangu because ndainge ndatova nenguva refu ndisingatombofungi nezvebonde. Ndakabva ndazonyaukaira ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonomira padhuze nebedroom door ravo ndokubva ndazoteerera ndikabva ndanzwa kuti mubedroom imomo vanhu vainge vachiita kushandana very rough. By the time pandakazoenda kuspare bedroom kana hope dzacho dzakabva dzazotoramba kutobata zvachose usiku hwose ndainge ndakangosvenura ndichingofunga
kufunga, ende sound iyo yandainge ndakanzwa yainge yatondi affecta. Saka murume waMadam Boss ndainge ndava kuti kana ndakamutarisa ndainge ndava kutoona murume anokwanisa kutopedzawo hosha yandainge ndichinzwa. Saka kubvawo ipapo mukoma ndakabva ndazotangawo kungotenga tuhembewo twainge tuchiita kuti murume ange achizoattractwa nebhodhi yangu kuzosvika manje vachizonondisvitsa shoko. Saka vakabva vazondibvunza kuti une munhu wauri kudanana naye here, ndikabva ndatoseka ndikabva ndatoti ndatova nealmost 1 year ndisingazive chinonzi munhurume. Vakabva vatoti ya, saka ndichanakirwa. So mukoma ndakabva ndachizotanga kudanana navo boss ava. Zvino ndakati ndatanga kudanana navo boss ava ndokubva ndazotanga manje kuenda kumasowe. Saka ndakati ndaenda kumasowe then ndikabva ndazoudzwa nomumwe muprofita. Saka muprofita uyu akabva azoti munhu wako wauri kudanana naye uda kuti unge uchizodai, but iye ainge asingatombozivi kutoti ndainge ndichitodanana nemurume wemunhu. Saka akanditi iwewe ndikuda kuti paya kana wava kuda kunomubikira sadza uri kufanira kuti unge uchimbodzumburudzisa mvura iyoyo yauchazomubikira sadza nebhurugwa rako rinenge rakasviba. Ende kusviba vakabva vati rinenge rakasviba raunenge washandisa kumaperiod, unofanira kuti unge uchizorichengeta kuzosvika paunozowana mukana wekuti unge uchizomubikira sadza, then wobva wazowacha bhurugwa iroro, then wobva wachizotora mvura iyoyo wobva wazomubikira sadza. Ivo Madam Boss vakazoti vaenda kuBotswana kunohodha. Inini ndainge ndatogara ndine rimwe bhurugwa rangu iro randainge ndakamboshandisa pandainge ndiri kumaperiod for 4 days ndisina kana kumbogara ndakariwacha. Sebva ndazoriburitsa muchiplastic bag icho chandainge ndakariputira machiri ndokubva ndazorisoka. Manje ndakati ndarisoka ndokubva ndatotanga kutovabikira sadza. Saka ndakavabikira sadza mukapoto kavo vari voga, then inini nevana ndokubva tachizodya makaroni. Then vakati vapedza kudya sadza ndopavakabva vazouya kuspare bedroom usiku vana varara, vakabva vatanga kundinetsa vachiti vanoda bonde. Ndokutotanga kutodanana kwatakaita ikoko. Zvino takati tatanga kudanana iniwo ndakangoramba ndichingoenda kuna madzibaba vaya, uye zvekare nemari dzandainge ndava kupiwa ndo dzandainge ndichienda nadzo idzo ndichinopa madzibaba vaya kuzosvika ndichizovaudza kuti inini madzibaba ndatofunga kutoti ndinge ndichitobvutira umwe munhu murume wake. Vakabva vati ya alright zviripo, ndokubva vazondichaja. Saka mari yavakandichaja madzibaba vakati ivo vanoda $3,000. Ndikabva ndati imari shoma iyoyo because murume uyu mukoma ane mari dzake. Saka ndakabva ndazovaendesera mari, but handina kuvaendesera yose mari iyoyo ka1. Vakabva vazoti vainge vachazondipa umwe munamato, but rainge ringoriwo zita rekungoti munamato, but mushonga wavakatondipa. Vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichizonoushandisa munamato iwoyo. Saka munamato uyu zvandakaita ndezvekuti ndakatora bhutsu dzaMadam ndokubva ndazomwaya mushonga uya mumasneakers mamwe avainge vachifarira ePuma, so ndokubva ndatongomwaya imomo. Saka ivo vakazoti vamapfeka ndokubva vazongotanga kungocomplaina vachiti ndinonzwa makumbo angu achirwadza. Then ndikabva ndadzokera zvekare kwavari madzibaba ndokubva ndachizopiwa umwe mushonga uyo wandakanzi mushure mekunge ndapakura ndaifanira kuti ndinge ndichizoumwaya muplate yavo ivo Madam Boss. Ndikabva ndaita sekudaro. Kubva ipapo vakabva vazongotanga kungoperezeka vachiita sekunge munhu ava kutorwara neAIDS. Ende chinondinetsa mukoma ndechekuti vakazoti vaenda kuchipatara vakatobatwa HIV, but murume wangu iye atori HIV negative. Ipapo ndakatombovhunduka, but madzibaba vakabva vati usavhunduka nekuti ndezvemweya izvi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana hanzi murume vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo hanzi Madam Boss vakazotosvika pakushayika vachingonzi vanorwara HIV, varambwa nemapiritsi. Apa unenge watogadzirwa iwe kudhara. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section.